Someone younger sounds like E. There's a T. T. Yeah. Daro tandi ne Bhachi re Dior. There's a mode. There's a mode. Re Dior. Giri pa full blast nchi zvikwadza nenziyo. Nenziyo. Giri pa round. Giri pa merigo. Merigo. Daro tandi re T. Darota mari yangu ya utamba cause yanga imbori stiff. Darota ndiri mutiki. Darota exactly paka tanga my beliefs. Paka tanga my beliefs. My beliefs. Tanga tsada tanga jema street. Jema street. Tanga tsadi tauti diga shika munu wese ano taura kuti chazura my peaks. Ameno kazwa wako na Monday. But bagan fenza wese msazuka kwandi. Msazuka kwandi. Jazo cheke resa tika kaura. Wakamot kwere tesa wakazu taura. Darota nine Bhachi re Dior. Nezi mo re Dior. Hiripa full blast nchi zvikwadza nenziyo. Ngiripa round. Ngiripa merigo. Darota ndiri chi. Darota mari yangu ya kutamba cause yanga imbori stiff. Darota ndiri mutiki. Darota exactly paka tanga my beliefs. Oyo. Amga pema disku rumende. Hey, munhu wese ari kuimba drill kuvudende. Dati amga pema disku rumende imi. Munhu wese ari kuimba drill kuvudende. Mugoti ratidza report kana mabasa. Mukoma angatisangane pana fault kana vanasa. Sha. Now I did a coach kana pasta. German my team no kuna ma sports una manga. Bhachi re Dior, ikurida padi sheshin kuchka sadza rezviyo. Izvezvin kunzwa nyaya dzarastana na Dior. Uriku, diri pa round, diri pa merigo. Ha, darota ndiri chi. Darota mari yangu ya kutamba goes, yanga imbori stiff. Darota ndiri muti, diri muti ki. Darota exactly paka tanga my beliefs. Oh, yo.